Niki Mangwana gara watenga data ndine nyaya dzako dzandakabata panapa. This time around tina kudzosa politics dzacho kwadzakatangira kuti tinyatsoonesa kuti vanhu ava vanonyeba kutangira papi vachienda papi. So Niki Mangwana documentary rako rakutopera nevamwe vako vatisuruda kutaura mazita chinenge chiri surprise attack. Kana uchinge watosvika panapa tatosangana kudai so panonzi paKulian TV papo ndinongoramba ndichuya at any given time ndine ma-updates manyama enyaya dzese dzandinenge ndichingokupai panapa. So kana uchinge wasvika zvakakosha kuziva kuti inini ZANU-PF handidi. Saka kana ukafanana neni asingafariri ZANU-PF tenderera ndisi pakunyengerera, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani. Nhasi ndanguva nenyaya sekutaura kwanambozviita kuti ndikutangana Niki Mangwana akatanga achiti Bulawayo Victoria Falls rehab last week. Minister Mona was intruded with cause, especially from Matabeleland North, complaining about the state of Victoria Falls Road. He brought this to the attention of His Excellency President Emmerson Mnangagwa, who immediately directed for the deployment of resources to start work so that road the contractor is now on the ground. Zvakatanga na Niki Mangwana ndiye akatanga achitaura nyaya idzodzo. Ndoka ndaona vakomana vacho ainoziva kuti kuZimbabwe munhu wese anonyeba zvake, but ininика I don't know kuti kana tingeta kunyeberana kudai so tichanzitoita sei. The government is making headway in plans to rehabilitate and upgrade Bulawayo Victoria Falls Road, with work expected to commence next month. All 8 contractors involved in the project are now on site. Zvatone zvimazuva vatozvitaura zvinhu izvi zvandiri kutaura izvi zvavakabuditsa vakatozvitaura vatone zvimazuva vachitaura kuti pamonth chapo chapo ende macontractors vatopa site. Ndakati vakomana hanzi kwane macontractors vari pasite, mutsai mota muende. Handi munoziva kuti inini ndakatengerwa Honda Fit kapa birthday rangu, ndakataura kuti Honda Fit iyo ichanetsa zvisingaite. Handisi kudenderana nemaHonda Fit zvangu, but ndakataura kuti ichanetsa zvisingaite nevakomana vanenge mumakamera. Ndobva vafamba vakomana kutsvaga macontractor because vaida kutotora vachiona zveshokwani macontractors acho arimo here muroad zvakafamba sei. But to be very honest with you hakuna kana contractor ariko kana one zvake. Saka vaona kuti zvadaro manje takatayo tatopedza tatozvisa mudocumentary tichapedzerana zvedu toona kuti zvakamira sei. Asiwo ipapo I think muchandiregerera nyaya kuti ndiri 1 gig ndinotaka kuremerwa ndatotanga kutoona vadena ndikati right macontractor ariko here because tine nyaya dzenyu kunogodza tiri kuda kuningirikina. So ndobva vatanga kumhanya nekunyumwa vakutodedzera kuti kwete hatina kuisa macontractor muroad zvamanje manje asi tichazovaisa. The Ministry of Information has confirmed that there is no contractors currently working on the Victoria Falls Road, contrary to recent claims posted on their X account. X account yavo haina kuhekwa, ndo vakazvitaura vega. Saka isusu tanga tatoita planning katikati vakomana footing enough rova Bulawayo Road yacho yese tione kuti kune chi Bulawayo to Victoria Falls Road yacho kunetsei. Ifambe iyoyo toona kuti macontractors vari kuigadzira here, zviri kufamba here, hakuna chiri kumboitwa ikoko. Munhu akataura izvozvo must be fired. Hatidi vanhu vanonyebera nyika pano, tiri kuti that person must be fired. Tatopedza nemi. Kana mukasamudzinga basa tichazongotangira ipapo tichaonesana, but tuzviziva because mimi munenge muchipiwa pressure nauya wepropaganda uya guma rake rariya ndiani kachikupai kana kuti ende munotaura propaganda itai kudai so fambisai kudai so mova maona zvaakukuremerai nezvimwe zvimanewspaper zvachembera zvakudharadhara zvichingobudisa nyaya dzichidaro zvichingoita izvo zvichinyebera vanhu. This time hakuna kana munhu anonyepa, mukunzi makaiswa inonzi munzwa munyama ende tichakudzvanya izvokuti kana megava hamufari. Handisina kupedza nguva kutaura zvinhu zvakawanda, but ndingoonesa nemi kuti nyaya idzodzo ndedzekunyeba vakubuda vakutanga kurevhesa mastatements avo. Asi ndoda kungogara ndazivisa kune munhu ari muSouth Africa anenge achida kuregisterwa company yake asina work permit or study permit. Zvichanetse pana unonzi Mukoma Owen ishasha, chinongodiwa chete ipapo ivalid passport yako wakutokwanisa kuregisterwa company yako muSouth Africa, wakukwanisa kubva wavhurirwa FNB
business account iyo inozokubatsira kuita matransaction mainternational malocal zvese wakona maclients ari kunze kudiaspora vamwe vanongoita zvakasiyana siyana unoona kutoinvesta in properties wototenga manhingirini dzimba dzako wosiya watoisa maroja wakutongoramba uchiita se uchisenderwa mari yako uchitoita mets dzako imomo uchitowana mari yako uchitoita iwewe uchitoita utori kwauri koko hazvinangana stress zvisingave mari dzisingazolimiti uchinzi waikuita sei iwe chamari mari iyi wawana kupiwo unongotongovhura business nigrini yako. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Ungotaura nawo mukoma owe ndivhurirewo vamwe venyu masecurity guard, you never know, pamwe murungu wako anora mabasa mangwana ukasara waiwo wakondia papo pori kushanda kana kuti pori kuita zvauri kuita, contact him ungokwanisa kubatsirwa passport votokuvhurira and hazvinide kuti uende kwavari iwo tori kwauri ikoko vanokuvhurira iwo chako chete mungotaura navo pafoni over the phone usanda kupai nhamba mototaura navo ngoma wewe ndinovhurirawo company yangu chichiregister because nongoziva kuti madhiri akawanda tunoitika ndingazokwanisa kukudza ese madhiri kana musati maregister because kana matenda anopiwa vamwe ukangowana company hazvina basa kuti company kana as long wanayo une mukana wekuzowanawo tenda. I think ndatopedza nemi papa handisi kuda kutaura zvakanyawanda sekutaura kanambozviita, ndoda kusiya mukana pane vanhu vari kutaura something mumaaudios. Zvakakosha kuti kana muchinge mune something to say mune zvenyuwo zvekutaura mogara masenda ipapapa nhamba dzinenge dzichiappear on the screen dzakanzi nigirigini send audios idzo kana kuti dzakanzi client munongosenda maaudios enyu ipapo tobva tazomaplayer tomaisa pachannel yenyu. Kuleni madini raswera sizwa ranhasi uno kuti mboo zvokuti mtana vanoginda gori ari kutaura kuti hanzi kwai vanhu ngavataure zveGNU kutodidi uyo munhu kana asinawo zvekutaura ngaatonyarare futi kwetoda kutaura zvekuti kwai GNU hatisi kuda GNU noZANU-PF ichi chinonzi ZANU-PF chada kuchinzwa apa zvazvada kuti kwadaita GNU noZANU-PF here chinhu chinonzi ZANU-PF hatichada kuchinzwa kana ka1 community geza tiri kutowasapota iya kuchiriwa pasi munangagwa izvo ZANU-PF hasida kuinzwa taitotesa depino kunzi iyo community geza nachivenga wacho watofoma yawo party ya zvaitonirani vobuda muZANU-PF imo asi papa wati kwasapota because da kudzingirisa itsikidzi inonzi munangagwa nomhuri dzayo then yarova pasi naye ZANU-PF hatisi kuda kuinzwa saka GNU noZANU-PF hatisi kuda mubva chinonzi ZANU-PF ba kawarove pasi chinonzi ZANU-PF haichada kuchinzwa muZimbabwe ndiye dzamatambudziko ese munyika imomo chinonzi ZANU-PF kufa kwamaindastiri zvikoro mapeyo maticha masoja chi kushupika kwese kuita mwana weZimbabwe nhamo yese mwana weZimbabwe iZANU-PF asi wotori kwai GNU noZANU-PF upiko munhu weZANU-PF anozomboita chipenyu imomo ZANU-PF imomo hatisi kuda kumbonzwa iye kana asina chekutaura ngatinenge atonyarare noziva ndiani munhu akutaura ginda goriya tsikidzi yomunhu get away vareke kuti taura zvekuti kwai GNU nonani chinonzi ZANU-PF hasisi kuda kuchinzwa ngabve ipapo kana zvanesanga ande oroye kumusha uku kana kuchera mbeva dumbu rinenge retsikidzi taura zvekupenga panapo kuti kwai GNU noZANU-PF manje GNU noZANU-PF upi anenge ZANU-PF akatarisira anoona zvinhu zvinobuda muZANU-PF iko 45 years varimo vanhu ZANU-PF but hapana kana chikubuda kana 1 chipi chaunotarisira kana chongotiwo chiri chinolingika hapana kana 1 kutaura zvikwayo chani asi kuda kunzwa vanhu vanonzi varakashimo mugurupu ngawaite zvavo zvekuZANU-PF iko kwedoya kutaura zvina nonsense pagurupu panapa